Muzita renyu Baba neremurumbwana neremweya unoera, ameni. Mangwanani akanaka, ndinoda kutenda Mwari vatipa mukana wekugoverana shoko raMwari munguva ino yekunetsa kwezvinhu, apo tisiri kusangana kumakereke. Asi tinoda kungotenda Mwari nekuti vanotipa mukana wekuti titaure tese, tichingotenda kuti Mwari vanotiitira zvakanaka. Mangwanani ano ndinoda kutaura nevhesi iri kuna Psalms 51 kubva pa1 kusvika pa16. Ndichiverenga vhesi iri, Mwari vandipa word about confession. Tiri kuona kuti zvinhu zviri kuitika zvakawanda. Vanhu vari kufa vakawanda neCovid, vamwe kurwara, zvirwere zvangowanda, hazvichanzwisisiki. Haleluya! Saka ndoda kuti titaure about confession, nekuti kuti tiwanike tichizopinda umambo hwekudenga, tinofanirwa kunge tichikonfesa. Tinofanirwa kuziva kuti tiri kutadza, then tokonfesa zvitadzo zvedu. Haleluya! Saka ndauya nenyaya yeconfession today. Ndinovimba Mwari vachandipa mashoko ekuti ndigoverane nemi muzita raJesu, ameni. Ngatipindei mumweya tichiimba song yekuti Baba ndiri mwana wenyu nyangwe ndakatadza. Ndofunga vamwe vanoiziva yekuti Baba ndiri mwana wenyu nyangwe ndakatadza, ndinochema mberi kwenyu mundiregerere. Baba ndinochema mberi kwenyu mundiregerere, mundiregerere. Zvitadzo zvangu zvizhinji hazvingaverengwe, ndinozviisa kwamuri mundiregerere. Baba ndinochema mberi kwenyu mundiregerere, mundiregerere. Haleluya! Hanzi Baba ndinochema kwamuri, zvitadzo zvangu zvizhinji, mirau yenyu ndakatyora, ndakakuzvidzai mununuri, ndamurasa mundiregerere. Ndofunga vanoiziva song. It's a song of confession yekuti Mwari ndiregerere. Haleluya! Ndisati ndaenda kure, ndoda kuti ndiverenge Psalms yandiri kuda kutaura nezvayo, Psalms 51. Ndichangoverenga mavhesisi andiri kuda. Hanzi tichitangira pavhesi 1 iri kuti have mercy on me, O God, because of your loyal love, because of your great compassion, wipe away my rebellious acts, wash away my wrongdoing, cleanse me of my sin, for I am aware of my rebellious acts. I am forever conscious of my sin. Against you, you above all, I have sinned. I have done what is evil in your sight. So you are just when you confront me. You are right when you condemn me. Look, I was guilty of sin from birth, a sinner the moment my mother conceived me. Look, you desire integrity in the inner man. You want me to possess wisdom. Sprinkle me with water, and I will be pure. Wash me, and I will be whiter than snow. Grant me the ultimate joy of being forgiven. May the bonds you crushed rejoice. Hide your face from my sins. Wipe away all my guilt. Create for me a pure heart, O God. Renew a resolute spirit with me. Do not reject me,
Do not take your Holy Spirit away from me. Let me again experience the joy of your deliverance. Sustain me by giving me the desire to obey. Then I will teach rebels your merciful ways, and sinners will turn to you. Rescue me from the guilt of murder. O God, who delivers me. Then my tongue will shout for joy because of your deliverance. O Lord, give me the words. Then my mouth will praise you. Certainly you do not want a sacrifice, or else I would offer it. You do not desire a burnt sacrifice. Hallelujah. Dai Mwari vatikomborera chiverengo chedu chezuva ranhasi, mangwanani akanaka, zuva remuombero iri ratapiwa naMwari kuti tioneke tichirumbidza Mwari wedu, tionekwe tichimuitira nyasha, tichiitirwa nyasha naye, tichirumbidza zita rake, tichiconfessa our sins. Hallelujah. Ndatinini zuva ranhasi tiri kutaura about confession. Tiri kutaura about confession. Hanzi izvo tinofanirwa kuconfessa. It's good to confess our sins because God loves us. God loves us. Akatitumira Jesu Kristo kuti afire zvitadzo zvedu. Asi Jesu Kristo paakafira zvitadzo zvedu hazvicharevi kuti hatitadzi, tinotadza, but we have to go back and confess our sins as David did. David akanga atadza, asi akaona kuti atadza, akachema kuna Mwari kuti Mwari, ndiregerereiwo zvitadzo zvangu. Hanzi ndiregerereiwo, ndichenesei, cleanse me, oh my God. Saka ndizvo zvatiri kutaura zuva ranhasi. Tinoziva kuti munguva yatiri kurarama iyi tinotadza mune zvakawanda. Tinotadza mukutsvaga mari, tinotadza mukuita chaiko, mukufamba kwatinenge tichiita, mukutuka Mwari. Dzimwe nguva taomerwa nezvinhu, tinoziva kuti kune chirwere chatishungurudza, chatishupa, asi hanzi izvo Mwari vanotida. Ngaticonfessei our sins. Patinoconfessa our sins tinoenda close to him. Hallelujah. Tinoita connect to him. Hallelujah. Hanzi izvo Mwari haadi pane zvitadzo, anotiza. Haleluya. Ndinoda kutenda Mwari. Haleluya. Dai Mwari vatikomborera, dai Mwari vatitungamirira kuti tionekei tichidzamisa pfungwa dzedu, tichidzamisa mwoyo yedu, tichikumbira Mwari kuti atiregerere. Confession isn't just about listing your sins to God, but more to admit to God where you fell short and work to get your heart back in alignment with him so that you can do better next time. And ati confession handi kungotaura zvitadzo zvako, kungozvitaura, but you have to admit kuti inini Mwari ndatadza pakati. Hallelujah. And the confession is an essential part of our walk with Christ as humans. We are sinners, but God asks us to be aware of our sins and with his help continually turn from those sins and do better. Hanzi tisadzokere pazvitadzo zvedu ba, ngatiti kana tatofuratira. Haleluya. Ndokuti tifambe naJesu Kristu, ndokuti tifambe nemuchinjiko wake. Haleluya. Nekuti tikaramba tichitadza, tichidzokera kuzvitadzo, tinenge tiri kutendawo kure naJesu Kristu. Haleluya. With our journey of prayer and fasting yatinenge tichiita mukati meupenyu, tinoziva kuti tinofasta most of the time. Tinofasta maMondays, tinofasta maWednesdays, tinofasta maFridays. Vamwe vanotofasta, vanotozvisetera magoals ekufasta, even ma21 day fasting, ma10 day fasting. So with that journey of prayer and fasting, confession is needed every time patinotadzira Mwari. Hallelujah. Dai Mwari vatiitira zvakanaka, takwanisa kuramba tichingoyeuka kuti tiri vatadzi, tiri vanyangadzi. Hallelujah. Let us take a full responsibility, vana vaKristu, when confessing. Hatidi kukonfesa nemwoyo uri hafu. Let us take a full responsibility. Hallelujah. It makes us connect well with the Holy Spirit. Hatidi kufira mahara nenyaya yezvitadzo. Hallelujah. Munoziva kuti kufira mahara, so you fast
fast you pray, asi uri muzvitadzo hanzi unenge uchinamatira pasina. Haleluya. Ngatibudei muzvitadzo. Munoziva chinorwadza chekuti upenyu hwese you were praying, uchienda kuchechi every Sunday, every Wednesday, every Friday, kumasangano uchienda uchitora mabhegi uchienda, asi kumagumo kwako raswa. Haleluya. Izvozvi mukatarisa zvinhu zviri kuitika, taakusvika kumagumo. Haleluya. Ngatimirei panzvimbo, ngatisarasika maKristu, ngatisarasika, ngatirambei takamira panzvimbo. Hanzi ndinoda kwazvo tenzi kuona nhamo sewe. Hanzi izvo ngatifambe saJesu Kristu. Haleluya. Saka isusu tinofanirwa kuramba takafamba munzira dzake. Ndinoda kuteerera tsoka dzako. Haleluya. Ndinonzwa kufara mufunge yenyu, nokuti Mwari vanoda vanhu vakachena. Mwari vanoda vanhu vanokonfesa. Hanzi unoregererwa ka70 times 70, ka7 times 70. Haleluya. Kuratidza kuti unoregererwa kakawanda. Mwari anokuregera as long as you confess your sins, as long as you admit that I have sinned. Hallelujah. What is important is to admit that you have sinned before God. Hallelujah. David akaadmita kuti ndatadza, ndiregerereiwo, ndatadza, Mwari wangu ndiregerereiwo. Hallelujah. So we have to admit kuti tadini, tatadza. Hallelujah. Hanzi katika admita kuti tatadza, it makes us to connect well with God. Hallelujah. What you call a hiding place now to God is not a hiding place. Hallelujah. Hapana paunoenda uchiti handizikanwi, regai ndiite zvakati. Hallelujah. Nokuti Mwari ari pese. Hallelujah. And God is everywhere. Is everywhere. Hakuna kwaunoti unohwanda uchiti hanzi ndinotadza. Haleluya. Ngatidzidzei kuti pese pauri uri kufamba mutsoka dzaMwari. Haleluya. Uri kufamba mutsoka dzaJesu Kristu. Haleluya. Take your sin in the presence of God as David did. He did not waste time. Akanyatsotaurira Mwari kuti ndatadza, ndiregerere. Just tell yourself that I don't want to be a slave of the sin. Hallelujah. Ndofunga tikatarisa kune tsamba yedu this week yavaRoma, tikatarisa vaRoma 6 pavhesi 19, musoro weshoko uri kuti from slaves of sin to slave of God. Hallelujah. Ndabva ndanyatsokufara ndikati this week tiri kudzidza shoko redu kubva kuna vaRoma riri kutaura about not being a slave of a sin. Hanzi from the slave of a sin to the slave of God. Saka ngatibvei kuva kumaslaves ezvivi tiite maslaves aMwari. Haleluya. Akaita zvinhu zvake ari ega, achati hapana munhu anomuona, asi Mwari vanenge vachimuona. Haleluya. Mumabasa matiri, muyedzo inouya, mulockdown muno muyedzo inouya, but let us run away from the sin. Haleluya. Kana tatadza ngatimanyirei kuna Mwari, tinoreurira zvitadzo zvedu nemwoyo wese, torega kudzokerera kuzvitadzo izvozvo. Haleluya. Dead as we are, dead as we are, let us crawl in the presence of God as David did, asking for forgiveness. He is a God of mercy. Anotinzwa. Haleluya. When you confess, let the past go. Mwari anenge atotiregerera. Haleluya. maKristu refuse to be a slave of your sin. When God forgives you, he will also forget. You have authority over the devil. When we confess, let us do it wholeheartedly, no turning back. We want to remain in the presence of God. Ndinotenda nokuti Mwari vanotibatsira pese patinoti Mwari atiregerere, anotiregerera. Pese patinomhanya kwari, anotiregerera. Haleluya. Tikatarisa pavhesi 19, pavhesi 23 yepa vaRoma 6 pavhesi 23 iri kutaura kuti for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Amen. Amen, amen and amen. Hanzi izvo mapedzisiro ezvivi rufu, asi kana tichinge tichiteera kutsika dzaMwari tinowana eternal life. Haleluya. Dai Mwari vatikomborera, dai Mwari vatiitira zvakanaka. Ndinotenda nenguva yamandipa mangwanani ano, ndinotenda Mwari
nekuti atitungamirira. Shoko redu ranhasi riri kuti word of confession. Confess your sins and God will be happy. Hallelujah. Confess your sins and God will be happy. Hanzi patinoti Mwari tiregererei, anosekerera nekuti anoziva kuti Mwari, mwana wangu akuziva zvakashata nezvakaipa. But kana usinga confess uchinakirwa nechitadzo, it means hausati wakuziva chakanaka nechakaipa mukati maJesu Kristu. Haleluya. Tinofanirwa kuziva zvinoda baba vedu vari kudenga. Tinofanirwa kuziva zvavasingadi nekambi. Saka Mwari baba, Mwari murumbwana, Mwari mweya onera, ngaaoneke ari kutiitira zvakanaka. Ndinoda kutendai nekuteerera kwamaita shoko iri. Ndoda kutenda endi ndinovimba parichakubatsirai. Dai Mwari vatiitira zvakanaka, tirambe tiri kufamba mutsoka dzake, tirambe tiri pedyo naye, tisaoneka tiri kurasika, tisaoneka tiri kubatwa naSatani, kuitwa bhora naSatani kuti uyu ndewangu uyu. Ramba kushandiswa naSatani, ramba kushandiswa nezvitadzo, ramba kuva muranda wezvivi, ramba kuva muranda wezvivi. Itai nini ndoda kufamba naJesu Kristu, ndoda kutakura muchinjiko wake kusvika parufu, ndoda kutakura muchinjiko wake kusvika parufu. Tisaoneka tiri kuitwa varanda nezvitadzo. Zvitadzo hazvina kwazvinotisvitsa. Dai Mwari wenyasha vatikomborera, dai Mwari wenyasha vakwanisa kutiregerera pese patinotadza, ngatimhanyirei kuna Mwari. As that we are, let us crawl. Toenda kuna Mwari tonokumbira ruregerero. Mwari wedu vekudenga ngavatiitire nyasha. Muswera zvakanaka muzita raBaba neremurumbwana neremweya onera. Amen. Masvita.